wadzakezo kutai waka chikarangaraka magamba ezvemanzi akarova nokudaro ka kuti kwavari ungazorore murugare mwedzi uno wa September atakarasikirwa nemagamba anoti Utopias areketa Marcos Banda Joseph Ndlovu Papa Jose atio matamba urungwe saunzi kozo chakareka makumbulani magaya wabati wa Jehova Brian Chimpetu Flavian Nyati kozo chakareka Stopart Chidikano asigai crew na Tine Chikupo besa watunoti zorai mugaya ndokudaro zwana nasika twatibate sisika shasha ya inziyo ka Marcos Banda yakatiya musi wa 8 September 2004 nokudaro ka toda kumponzwa norondo yake tisadabata norondo yake likati monzwa kamboka nteraka kuti paonengwa kufungidzirwa kuti wafa unogona kungoraramiswa nechimwe chinhu chongi paakasvika mujemu muya akabva chituma na Mesangwena nemukadzi wake nekuti Mesangwena akazonzwika nemukadzi wake akutochema mukadzi wangwena akabva simudza musoro kutarisa pamusoro pemvura abvaona gumbo rajongi riri pamusoro pemvura jongi akanyura zvikunyura zviya zvikati baba ndijonga dorira mvura pano ndiya vadza madhodha pese pano papepepese amadhodha ega zvikanzi naMesangwena zvikanzi nyama kaiva yememikasa anavana vanazanyanya jongini zvikanzi zvinotodini zvikanzi madi kushapa mungano mumubata zvinoma mukanda kunze kwemvura zvedi ndo muso kutanga Mesangwena kushama zvake mungano akabva shama zvikanzi zvikande mukadzi wangwena ande pamberiwe
mere jonki akasvika kunze kwemvura aneta ndokumurukanda jonki uya ndokudzokera zvake mumvura mukadzi wangwena ndiye akazosara kuoneka kuna jonki zvakana mukadzi wangwena Don't come again, stupid. Unofa. ndokudzokera zvake murume wake mumvura jonga akasiyiwa paya pasina chinguvana muridzi wedhemu akauya achida kuongorora dhemu rake kuti how far akauya zveshu achifamba nemututu akavhambira akatarisana nedhongiriya muridzi wedhemu aitogaira kuti dhongiriya rafa ndokusimudza serura kurovera wemhuka zvazi wemhuka dhongi rafa kuno rinonhuhwidza pese pana pajembambu uyai mutore vemhuka vakabva vapinda mumotikari avo asi vasvika mutemuya ndokubvunza vakomana zvanzi basi upilo job zvanzi yena korara pasaiti kamani batai moto moto mota muya mota akabvasimudzira nespiti munoziva madhodha ati Mr. Jongi munhu weposi akabva abudisa zvake musoro wake nepahwindo mota ichimhanya chirohwa nemhepo hura ichibuda ichiita zvokudonhera pasi mota ichimhanya kudaro vemhuka vakabva vatumana naMr. Mvuu watizawo murwizi atizawo tumatemba twanga tuchingomukanganisa kumaronda kwake Mvuu akamboona mota akabva achitendeukei zvikanzi sipandau zvikanzi nemhuka wemhuka wakabva watarisa kumashure wabva waona maronda akambozarazara zvikanzi Mvuu ane maronda ane chirwere anozodza dzimwe mhuka furai komana furai zeya hama zinodiwa Mr. Mvuu anga asina kubayiwa nebara asi kuti akatobayiwa neinjection kuti apere simba vakomana vaone kumubata zvisho vakabva musimudza bata nekuvakomana kadei mota kadei yewe kocho jonge anga ari mumota akanzwa motikari yakutomira akafunga kuti ndatosvika pandichaziviswa akabva adzosera musoro wake mumota ndokuvhara ziso 1 kuvhura 1 achitarisa padhoo kuti ari kupinda ndiani akabvaona ndimvuu ndokunyerera zvake jongi Mvuu paakambopererwa neinjection iya simba rauya akavhara ziso 1 ndokuvhura 1 akutotsvaka pekugara pakangotendeuka vaviri vakabva vatarisana vaviri vakavhara maziso 1 vakavhura 1 vakabva vatanga kuimba vakatarisana zvikanzi matsotsi agirani part 2 yacho ndakatora padambe parakanziro ndadzoka mugore 1999 zvichireva kuti munhu waunenge wasangana naye ukadzodzana naye ukamuitira chinhu chakaipa womutiza woenda kana kugweru munozosangana ikoko mozotarisana chiruzii mozosekerana sei mozobatsirana chiruzii hazvina kunaka saka tichiti isu makosi bandaka Intiza Brothers wakatisiya ka mugore ya 2004 ka musi wa 8 September
nekudaroka ava nemakore akwanitaiwoka 46 ekubarwa zvisine azvotaiwa karekeka timbo rangarira ka comrade Marco Sibanda akaradzikwa ka pa Warren Hills paka nekudaro rekeka tinzo inorondo yacho kubva kuna adzimai wacho amai Marco Sibanda. Inini ndini mai Marco Sibanda, zita rangu ndinonzi Lois Sibanda. Marco Sibanda akazvarwa 1958 kufokola kuFlabos inonzi Nsiza. Akazvarwa akadzidza kuchikoro chinonzi Mkwaveni Primary School. Saka ari kuti akadzidza ikoko haana kuzofurira mberi, anenge akagumira kugrade 7 ndopa akazoenda kuBulawayo akatombonoshanda ariko kuBulawayo kuconsolidated. Saka inini ndakazosangana naye nekuti aishanda nehanzvadzi yangu asati aenda kuhondo. Mashure meizvozvo akazoenda kuhondo. Asati aenda kuhondo papa, ivo vana Marco vakazvarwa vari vangani mumba mavo, uyezve baba vacho amai vacho vainzi ani, vaishanda kupi? Vakazvarwa vari 10 mumba mavo. Vanhu vekutanga mukomana ainzi Simeon, kuchizotevera hanzvadzi yavo akaroorwa kumberengwa, kuchizouya mumwe futi musikana, kwozouya ivo ndevepachinamba chii? Ndevechinamba 4, kwozouya mumwe futi ndinoenda kuzvikanganisa. Saka baba vavo vainzi ani namai vavo? Baba vavo vainzi Benjamin Sibanda, mai vavo vachinzi Lucy. Vaishanda kubaba? Baba vaishanda kuconsolidated textiles kwaigadzirwa makumbezi. Saka ndokwavakabva vachovhera mwana ikoko? Ndokwavakabva vamuchovhera ikoko. Saka imi makazosangana navo papi? Ini ndakasangana navo kuBulawayo 1977. Vaishanda nehanzvadzi yangu sezvandataura. Imi hanzvadzi yangu yange yakaroora mwana aiyera Sibanda. Saka baba vaMarco vaimuti hanzvadzi yangu, saka vaizopota vachishanyawo kumba vachiti tsano. Saka ndokwatakaonana. Ndaisafunga kuti ndichazamira bendeketerako, mwana iwe wazondifadza, mwana iwe wazondifadza, mwana iwe wazondifa. Marco Sibanda. Ndaisafunga kuti ndichazamira bendeketerako, mwana iwe wazondifadza, mwana iwe wazondifadza, mwana iwe wazondifa. Zvisine yazvakareke tipfuure mberi timbodzwa panapa kuti ko vakaenda kuhondo gore ripi, zvaita sei? Vakazoenda kuhondo tatova tese tine gore rimwe chete tichidanana. Ndopa vakabva vavhakacha vachienda kumusha kwakubva vanosangana nemacomrades eZanla. Ndopa vakabva vatorwa pavaenda kuMozambique. Ini ndikasara ndikagara ndikamboita makosi akasiyana-siyana. Ndakangogara Mwari kana vakangoronga chinhu zvinongoitika kuti muzongozosangana zvakare. Pasati pane mwana apa? Aiwa, pasina. Makosi makaita ndapi napi? Ndakaita dressmaking, ndikaita cutting and designing ndiri kuSpaces College. Makazviziva sei mimi kuti ndoko vaenda? Zvakataurwa nekuti vakatorwa kumba vakawanda, vakatotorwa vakawanda. Saka takazozviziva nekuti inini nguva iyoyo baba vacho vabereki vacho vanga vakundiziva, saka takazozinzwa kuti vakaenda.
Taka mimi manzwa kuti darling wangu aenda makanzwa sei. Ndakarwadziwa zvakanyanya ndosaka ndakashingaira kumumirira kusvika adzoka. Vakaita makore mangani ikoko vari ikoko? Vakaenda gore ripi? Vakaenda 1978. Vakazodzoka pakapera hondo 1980. Asi pakuzodzoka kwavo zvakatora nguva kuti tionane. Ivo pavakazopinda kuma-assembly points uku vanenge vakazosangana nemumwe mukadzi wavakazopa mwana. Asi nenyasha dzaMwari takazoonana zvakare. Mwana wacho ari kupi? Ari ikoko kumunda uku kwatinorima. Akura sei anonzi ani? Anonzi Benji. Aiwa tinozvikudza chose. Imi makazvitambira sei paita kamuka mwana? Havana mbondiudza, vakandivanzira. Nekuti dai vakandiudza handifungi kuti ndaizozvitambira nekuti ndandichida handidi murume ari second hand. Saka havana kundiudza ndakazozviziva ndaamuno kuti ndozviripo. Kana kuti paizoita jambanja? Paita jambanja pautera. Zvadaro imimi vabva kuma-assembly points gore 1980. Chii chakazoitika kuti muzoonana? Zvakaitika ndezvekuti baba wacho semunhu andambotaura kuti baba vacho vaindida, vakazoramba vachiuya kumba kwedu vachibvunza kuna hanzvadzi yangu kuti ko vaiti vakasangana kubasa obvunza kuti ko vanikina venyu vaya vari kupi. Bhuti vangu voti variko kumba kune munikina wangu. Vakati bhuti vangu vandaigara navo vaigadzira maredhiyo, saka vaizoti ndine redhiyo yangu yada kunogadzirisa. Izvo zvaiva nzira dzekuti vazoona kuti ini ndichiripo here. Pavakandiona vakafara ndopavakabva vati nyorai telegram. Kwakusati vane mafoni nguva idzodzo, anga ari 1983. Ndopavakazoitirwa telegram vakati bamai vako vari kurwara kuno kuhuya. Vanga ari kupi? Anga ari kuno kuHarare, ini ndiri kuBulawayo. Aitei kuno kuHarare? Iye aigara pano achiita izvo zvemusic izvozvo. Vanga vatotanga kare zvemusic? Vanga vari muKasongo band. Vachiri kuridzana namukoma Ketai. Ndokubva mai auya aitirwa telegram auya? Ndobva auya. Saka iye ari kuti baba vangu vakabva vandiudza kuti mwana uya waimboda kuroora usati waenda kuhondo ndazomuona. Saka ndiye mukadzi wandiri kuda kuti urore. Kana dai ndikazofa ndiye mukadzi wandiri kuda. Iye akazoti ko kana akazoroorwa hanzi akambotaura zvakawanda-wanda. Vakati ndizvozvo iwewe mangwana uenda nasisi wako unomutsvaka. Saka takazongoona vachiuya nasisi wake kuri kuseni. Ndobva tamuona vavatotaura ndikambomubvunza kuti nguva yese iyi makore ese wanga uripi, hauna mukadzi here? Akati handina kana. Saka takanga tiri vanhu vekuti hauraiti. Ndikati ndozosara ndichifunga mozodzoka. Saka paakadzokera akaskokwira chiuya kuno kuHarare, chitatu chatakatati tozosangana ndopakazotechisvika kuseni akabvaona baba vake vatofa, vaita accident vachienda kubasa. Saka paakazouya achindiudza kuti ndozvaitika, inini handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichazoramba. Saka ndakabva tangozobvumirana zvakare kudzokerana. Ndobva tazoita urongwa akauya akaroora. Inini handina chandaiziva, ndakazozviziva ndakunochinzwa vachimudaidza vachiti baba Benji. Ndikati ko iwe unonzi baba Benji nei? Ndopa akambotanga chiramba. Asi mudzimai waKetai aiwanzodaidzira nekuti dzimba zedu dzakapirana magotsi. Saka aidaidza achiti baba Benji. Saka ndopa ndakazoti ko munonzi baba Benji nei? Ndopa akazotsanangura manje kuti ndozvakaitika. Pati mwoyo wangu wakarwadziwa zvakanyanya nekuti ini ndakakura ndichinamata. Saka ndaiva ndisingade zvinhu zvakuti ndizoroorwa nemunhu angamboita mhuri yake. Zvinhu zvakambondirwadza sendakazozvitambira. Ichokwadi amai mako wanga wasingade murume anga ari second hand sekutaura kwanga waita. Mako kureva kuti mako yanga iri second hand yemurume. Pinda ndokuzikisa kamwana kapa. Ini nemukadzi yatakabva tagara pasi tabanda. Ndikati kamwe inini family within. Right, nyaya yetu maredhiyo ikaika. Kuna 10 o'clock. Haina kutanga nasanzi baba wamako Sipanda vanga vanika radio
wainyapira kuenda neredhiyo zvakaita kunogadzirisa achida kuona kuti muroora ari bhezi here kana nari weekend kudai zvaimzoona yewo mako wamani akazomboimbawo nyaya yekaredhiyo weekend yakadai apa itotaura chitoteterezamba zvake maziso ake mumba make muya akabva ati juma nekaredhiyo kaya kakafa zvikanzi okay rega ndichienda kwamako nekaredhiyo kangu kakafa aka ondisotera zvako shamari yangu iya uyo Mukombi wana Mukombi mani Mukombi Mukombi ndakangozwa nevoisi panze zvikandisvika umwe wangu ndakabva ndabvara ziso 1 kuvhura 1 ndabva ndabvura kaketeni chichitarisa kuti akuda kundibhowa palavhu yakadai tiyani ndakabva ndaona shamari yangu iya ikati pinda mwangu pinda mumba pinda shamari yangu yakangopinda mumba yakabva iti dhuma nemukadzi wayo uya ndakaona shamari yangu ichisunga chiso ichinyemwerera ichiita sei ndabva ndangoti nechemwoyo ane nyaya uyu ane nyaya inini ndaizivei ndakabva ndatanga nhanga nyaya ndikati mwangu ukona madzimai ava ndio mudzimai wangu chaiye ko ndaizivei kuti mudzimai wake ndikati uri kuona kamwana akari kukambaira panapa ndo kafirst born kangu ko ndaizivei kuti kafirst born kake ndakaona shamari yangu chisunga chiso yabva yasimuka zvikanzi mako ndauya kugadzisa karedhiyo kangu akashamari ondigadzisira naika inini weekend kudai ndakutomhanya kubhora nhasi kune dynamo nehaile ko ini ndaizivei ndakabva ndabuda nayo shamari yangu iperekedza pakudzoka ndakaona mukadzi yamira abata musana mumba mangu muya ikati nai mama chichanetsa imba ndenyi pindai mupindai ndepenyi pese apa sanayo mako unoti shamari yangu unomuzira kupi ndikati shamari yangu mama tinoshanda tese kubasa pane chanetsa here zvikanzofungeka ndiye murume wangu chaiye kamwana iko kangototaura kuti kamwana kako ndoka first born kake manje ndakabva ndagara pasi kubata tumhanza kunzwa tudikita hama dzinodiwa kodai wanga uri wewe kubasa waienda sei kuona shamari yako iyeyo iye akusiya uchiita zvaunoda nemukadzi wake saka inini ndakangoti pamotondawira mai pachotondawira pamotondawira mai pachotondawira pamotondawira chokwada mara waterereka angawira pacho sine tufamba mbere kana noro yati mubata mara mukoma KK chimbonza kuti vabva kuhondo ikoko norondo inotiyoka chiro urongwa hwekuti pave nechikwata chekaso zvinonge zvakarongwa ka mugore ra 1977 kuhondo kuMozambique ikoko asi hazvina kuperera ikoko vakomana pakapera hondo yechimurenga vakabva vayambukira vakauya ka nazvo kunoka kunyika yedu yeZimbabwe vakatangira ka zvakare kuungana vari muassembly points imomo rekati mudza pano pakuti mukoma KK vanoti kudiko maumbirwo akaita chikwata cheKasongo Band. It was 1980 pakauya Bob Marley tichipemberera independence yedu murufaro ndo patakatanga kuumbe chikwata chainzi Kasongo Band. Makasangana sei naana Ketai? Masanganiro atakati ana Ketai ndokuti yakanga iri nguva yeceasefire kubva muhondo. Inini ndakanga ndiri kuenzi kudzapasi assembly point ndo kubva ndabva kudzapasa assembly point kubva ndauya kwaenzi kugoromonzi assembly point ndo pandakasangana nana Ketai but wana Ketai futi wakanga ndo patakasangana mudzapasi imomo tikabva tese mudzapasi tikauya kuno kugoromonzi kubva tazoumba chikwata chedu cheKasongo Band. Munoreva here mimi kuti murikutora zvemassembly points kuratidza kuti imimi maiviko zvakare kusango? Ini ndakanga ndiriko kusango but ini ndakatrainwa muno mufrand handina kutrainwa kunze. Makatrainirwa kupi? Ndakatrainirwa kubhoera kwainzi kwanyashanu ndo pandakaoparetera ndiri ikoko. Hamuna kuzobuda kunze? Handina kuzobuda kunze asi hazve futi takarova. Vana Ketai ava vakabuda kunze?
vanakete vakabuda kunze vakatoenda kunana Tanzania zvekuti kana yakete ndiumwe akatondidzise Swahili, ndinotoimba Swahili, ndinotaura, ndinoimba, ndinonyora nzimbo dzeSwahili kubudikidza naKetai. That's why Ketai iye ndiye anga ari mukuru weKasongo Band. Masangana mimi pa Goromonzi Assembly Point apa chii chakaitika maamuri vangani? Ndisikakanganisi takanga tina paivana pakutanga chaiko rakanga richinzi People's Choir kusanganisa nana Comrade Chinks taiva tiri tese mugurupu iroro yainzi People's Choir iri Zanu PF, isati yakunzi Zanu PF yainzi Zanu. Saka zvadaro gurupu reKasongo takanga tichiti ini knowledge naMakosi Banda na Ketai Muchawaya na Jeke Mube akanga ari back vocal futi akaimba song inonzi Sasukale makaya satonde chaina ndio mwataibheka naye kuKasongo Band airidza umwe ainzi Dembo Kinyata Pondira akanga ari muzukuru airidza rhythm taiva tesi kubhoera airidza bass ainzi Finals Mapurisa airidze bass guitar ainzi Finals Mapurisa aibva kuChipinge airidza lead ainzi Joseph Masuku aibva kuBocha amwe futi aimba ainzi Stalin Wogan, but vese ivavo vakatofa. Tikazotora mumwe futi ainzi Semu Chinyuku nekuda kuti takati fambe na Ketai ari mukuru wedu pandakamubhekera kuguta kushanda yeyeye hama yangu ndikamubhekera vana asante sana Mwalimu Nyerere wa Tanzania pakazi muliofanya, ndikabheka dzakawanda dzakaita sana kuguta kushanda yeyeye hama yangu. Saka nyaya yakaitika pana Ketai neKasongo ndeyekuti isu tairekodha neimwe kambani, hazvizeti kuti ungataura zvako uri pamhepo zita rekambani yacho, asi muno muHarare. Saka tarekodha kudaro takanotora maedzi maroyalties mari yedzimbo dzinouya dzine 2 ways. Zvadzakauya dzine 2 ways ndeyekuti pane mari yakomboza nemari yegurupu. Saka Ketai iye akati pamari yake yekomboza ndiye takamuti ngatisheya no mari iyoyo. Ketai ichibva aramba kubva tanetsana naye zvakasimba zvekuti takadzokera tese kupi kurekodhi kambani yatairekodha iya kuti vandotigadzirisa, vakatadza kuigadzirisa vainzi vana Diamond Mabaleka, that man tomuziwana nhasi achiri mupenyu. Saka zvadaro takadzoka Ketai ichibva ati no ini hama dzangu zvamakuti mode mari yangu ini kana zvakadaro ndakusiya zvangu bhendi reKasongo. Kubva tati kana zvakadaro siya zvako, tese tatatofurirana tese tine one way nekuti isitaide kuti mari yakewo tisatanzwisisa kuti mari yekomboza ndiye muridzi akakomboza. Kubva andofoma yanzi Simba Brothers. Sataenda idiko kubuda kwao ngoma Ketai. Mukiri kutondera ere kuti mimi nziyo yekutangisisa Kasongo ingave ipi? Ndizo panguva yacho yanga ari ma7 single. Chitepo yeye, Chitepo baba wedu, nimwe yaenzi uhuru wa Zimbabwe, nimwe yaenzi kiongozi wa Sereka, mana mapambani makali, ala kiongozi wa Sereka. It was 1982 ndo patakatanga kuririza ipapo, ndo patakatanga 82, 83, 84 atakataka kutopisa zvekuti tataka kutonezana na dera ngwena iri kunana ningi kunana Mashava uko. Pane patakambosangana nedera ngwena pane imwe show na James Chimombe achiri mupenyu, tikasangana murufaro tikaridza tese pamwe chete. Asi Kasongo Band yakanga ine power pakutamba nekuimba zvese. Ndisati ndaona izvozvizvi magurupu ese ari muno muZimbabwe pane bhendi ratirasvike pabhendi rataiana reKasongo, even panyaya yekutamba chaiyo.
wedu baba wedu ufire nyika. Kakuri yeye, kakuri baba wedu. Wakatiya, kakuri yeye, kakuri baba wedu. Wakatiya, kakuri yeye, kakuri baba wedu. Wakatiya, kakuri yeye, kakuri baba wedu. Ufilika. Takawira yeye, takawira baba wedu. Wakatiya, takawira yeye, takawira baba wedu. Wakatiya, takawira yeye. Anti walala wasala. Takawira baba Public mvumba. Takawira Wakomaniste zabanza aiwe. Usajerere makosi bana. baba wedu. Ufire nyika. Nihanda yeye, nihanda mai wedu. Icho chikwatira cheche vakampenge vakawanda zvekusvika papi. Makusibanda aibva kunonzi kufila busi kuinsiza ndopaibva takatombosvika kumusha kwake tichiita matouring ekuenda kuna Nice Godini vana Gbanda takatosvika tikatomborara pamba pake ndopanga achibva Makusibanda. Jeke Ncube aibva kungai, Ketai Muchawaya aibve paNyanyadzi, Rex Motomoto Drama aibve pa Bikita. Ino back vocal yanga iri yaKetai ndikazoitawo lead vocalist ndakanga ndinobvawo paBhoera paMuzokomba. Ainzi Joseph Masuku airidza lead, akaridza lead raasande sana. Nana Kiongozi Wasereka aibva paBocha. Stalin Ogani umwe futi aimboite zvekuimba akafafu vese vakafa ndiri kutaura ivavo. Aibva paBhoera, taibva tese kuBhoera. Akatanga kubuda mukasongo band ndiani? Akatanga usiye Kasongo band ndiketai Muchawaya. Kuchizoteerani? Kuchizoteera Knowledge kunenyata akati Muzokomba Movers. Imimi pakabva Ketai Muchawaya ndimi makasara kunge muchitungamirira Kasongo band. Chakazoita kuti musiye chi? Chakaita kuti ndisiye nechekuti ini naMakusibanda tainetsana zvekuti taitoenderana kung'anga. Ini ndaiva nditori neng'anga yangu yaya kuChipinge uko, makaiva neyake yaya kunana Nigiriki kunana Filabusi ikokoko. Saka panga paya machongwa anga asangana. Saka nyaya itika ndeyekuti pakangosiya Ketai Muchawaya Kasongo, ndakabva ndaita mukuru weKasongo. Ndaita mukuru weKasongo, Makusibanda haana kuzvifarira, but kusazvifarira hazvina kushanda nekuda kwekuti vaitiridzira manje vaida inini, nekuda kwekuti ini ndaigona kukomboza kudarike zvaiitwa naMako. Saka kubva tatanga kurekodha pakangonyorwa posta chetonzi Knowledge kunenyati neKasongo band, Makusibanda haana kuzvifarira, akabva atanga manje kundirwisa. Ini kubva ndatanga kumurwisa, kubva ndakuti hazvina zvinondinetsa mani, kubva ndati beta ndiite rangu band. Saka ndakatora rhythmist ainzi Dembo uya wairidza rhythm wamuzukuru wangu uya, ndobva ndaenda kofoma ainzi Muzokomba Movers. Nemuning'ino wangu ainzi Edmo aitiedza inini ainzi Edmo kunenyati, akazofa 95. Saka tikaitawo maalbum akati wandei yakanetsa. Satabata kuMuzokomba ikoko, imimi mabva Mako akasara achitungamirira, akazobva futi ndiani ukasoma? Zvakazoitika ndezvekuti Mako ini ndaenda Mako akafarawo, akati uyu waenda wandainetsana naye ndopakasara akutungamirira Kasongo band. Akaita vanati ini tatarike inenzara yana upenyu, akadziita idzozona naYesu Kristo
inopobuda paTV vakapfeke marokwe magemenzi zviya. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti vakomana vairidzira mako vaya veKasongo vakanga vasikafari naye, ndio vakazouye kumba kwangu vakati no, tiri kuda kuti tidzokererane. Saka tikadzokerera zvingatifambira kuti hazvichatifambiri mako ari kutadze kuita chaizvo chaizvo. Ini kubva ndasire bhendi rangu raidzi Muzokomba Movers munin'ina wangu ainzi Edmo, kubva ndadzokera muKasongo. Saka mako paakazonzwa kuti knowledge wadzoka akabva atizawo kubva aende kundofoma yenzi Insiza, ndio pandakazobudisa album yenzi Sadza. Vese vamunoona vanoramwe basa mukazviongorora vanoda mari. Ko pavakazoimba baba handishaina varutsoka pa yanga isiri yacho mwe chete here? No, iyo ndakaimba tichitonaketa tichina mako vana mako acho mabheki vhoka angu. Saka imimi kambo kekutanga kukomboza muine Kasongo Band Masara Mega Kitai abva ndikapi? Soko Murehwa na Miss Roda was murdered in South Africa last week. Ko Magosi Banda nziyo yakasara achikomboza imimi mabhande epi yekutanga? Yainzi Upenyu, yaiti iri tatarikei nenzara, iri tatarikei, hanzi kufa kwomurume kubuda hura. Nichokwadi kufa kwomurume, murume haafi zvekuchipa ka. Kufa kwomurume chokwadi chocho kuti kubuda hura. Chokwadi akomana mika ndoka sekuru kana kuti ereta KK kune nyatika mavanzwa paka vatiri kurukura nawo ka apano pa National FM vachiti paka Nhoroondo yayeka mushakabvu Marcos Banda pamwechitika neKasongo Band nekati mbonzo kambu kanotera. Ndabata pana pamwe mkoma wangu kama vanonziwo Francis Bonde, mkoma nawe pa DZ apa. Akurira kudziorese kwa 3 muna Misairawi, akafunda pa Gombo School, akazoita secondary yake padziorese kwa 2 high school, wakadzana Somandla Mafia Ndebera hapo. Mkoma Francis Bonde rekati mbwanza kuti vakazomboshanda seko neKasongo nekuti ndiye umwe akamboshanda zvakare neKasongo kama tinzo kuti zvakasangana sei pavakangonzwawo neimwe nemakuwa kunzi kuKasongo kuri kudiwa munhu anokwapaidza bass guitar rekati nzoti vakasvika sei Kasongo yacho panguva iyo raive bhendi raifamba nebasa ndobva ndaenda kuKasongo ndobva ndasvika kuKasongo vakangonditambirawo zvakanaka ndobva ndatanga kuridza neKasongo. But imi mabhita eKasongo maiyaziva here? Mabhita eKasongo magitari azvo zviri manje ndezvokuti kana ungoriwo mukati memagitari ka iri yesawo chete inoita kuti zvinhu zvenyu zviite perfect. Tabva tatotangawo kuti tauresero takaita resero di. Imi panguva yamakasvika ipapo anga anzi abva ndiani anga airidza besa? Kwabva paine muchinda airidza bass kuKasongo Band ainzi Finos akanga arwara panguva yacho iyoyo. Papapinda muchinda ainzi Peter Majoni ndiye wandakasvika zvichinzi abva. Wakatomboridza kuti Kasongo? Akangoridza but kwenguva pfupi ndobva asiya zvake. Inini pandakazoenda inini kwangwabvawo Peter Majoni abvawo ndapinda muKasongo ndikarova neKasongo from 1990, 91, 92, 93, 94.
izvo zvekutaurwa namboita kwe kuti zvinongoitika mumakitare zvekuti dzimwe dzinguva pamwe homwe inenge isanyatsa kubalansa zvakanaka ndobva ndasiya futi kukasongo iko. Right, kukasongo iko kwemimi makaona kuinani nani vanhu vachiri kutondera vairidza mainstrument. Vanhu vanga variko kukasongo pandakapinda inini panga pana anonzi Dembo airidza rhythm, Rex Motomoto airidza madrums, Knowledge Kunenyati aiimba, Jack Ncube aiimba, Marcus Banda aiimba, inini ndichiridza bass. Lead yairidzwa neanonzi Semu Chinyuku. Ndo vanhu vandakaona variko nemadancers vasikana vanga variko ikoko. Ana muwema kwakusisina. Muwema anga asisipo ipapo ndo panga ane orchestra kokoriko yake. Kweti makatsikisa dzipi nedzipi nekasongo? Nekasongo ndakarekoda album rinonzi, ndakatanga ndarekoda single yainzi anditi pane album ra Baba Handishaina Baba Ritsoka ina Knowledge Kunenyati. Yani Knowledge Kunenyati. Ndobva ndakuzorekoda naye kambo kainzi kudzokerana kwa Baba Handishaina Baba Ritsoka. Right, iyo Baba Handishaina Ritsoka yakaitwa Ketaya achiri kweli? Baba Handishaina Ritsoka yanga ya project Ketaya Abba asiya kasongo ndizvo. Asiya kasongo. Saka muchira kuti mimi mwinana Ketaya amuna vira mambotsikisa muna Ketaya kumwecheta. Inini na Ketaya tinakurekoda tese. Asi Ketaya ndakaridza naye ikoko kubendi ikoko ndakatozombobva futi kukasongo ikoko ndikaenda unoridza na Ketaya Mchawaya neSimba Brothers. Right. Pamakora makagara nenge mana apa. Kasongo yengeza haina kurelease ripa. Yakarekoda. Saka ndoda kunzwisisa ipa kuti mimi Ketaya akatanga kubva iko kasongo ndiani Ketaya ne because mukana mchine makazomboshanda na Knowledge Kunenyati mukatsikisa Baba Handishaina Ritsoka kureva kuti pane pamwe pamakambosiyana na Ketaya. Right. Zvakaitika ndezvokuti inini pandakasvika kukasongo Ketaya akanga abva band ranga richilidwa na Knowledge Kunenyati, poster richitonyorwa Knowledge Kunenyati and Kasongo band. Alright, Ketaya yanga achangobva. Ketaya yanga achangobva Simba Brothers kureva kuti nana ndongo yawo akabva nana Majoni vachienda futi ikoko. Ndipo pangu ndiko ndongo imwe chete iyo yakabva iyo. So imimi Marcus Banda anga ariko. Marcus Banda anga ariko. Marcus Banda aite apa? Marcus Banda aiimba na Knowledge. Aiimba na Knowledge. Nainzi Jack Ncube. Ndo vaiimba. Alright. Right. Marcus Banda anga ari kunakaita sei? Mako aidensa. Madances aka ainakidza ndiaito trainer madancers ekukasongo vasikana vesa vaitrainwa namako. Haina namboona dambudziko naye because pese pandakashanda naye hapana kana patakambokakavadzana. Aimwadoro? Mako anga asingamwadoro. Handitika. Ndakamboita urukuro na Knowledge Kunenyati akashedzere kuti izvo madancers ese vasikana vaiva vanga vari vasikana vevakomana vemubendi kureva kuti nemiwo makatomboitawo musikana wemubendi ipapo? Handina kubvira ndamboita musikana wemubendi. Asi ndizvo ere izvo? Pamwe pavaidanana tatisingazvionika inini because kana usina wako uri kudanana naye imomo haungazoone zvikuitika vangari vakomana vegitara chiti munofana inini maamakura maifana kuziva kuti apa zviri kuitika zvakati zviri kufamba soso ndizvo here? Ndiri kutaura chokwadi. Inini hangu handinambobvira ndambodanana kana newani musikana wemubendi. Ko vamwe vakadanana nawe? Vaidanana zvavo. Vasikana vanga variko ndiani nani panguva? Vasikana vanga variko kwakuna ainzi Molini. Kochita Molini ari kupi? Molini aigara pandakapedzera kuziva nezvaMolini. Molini aigara kuJumbo. Kujumbo ndo kwaive nevabereki vake ikoko. Saka ndo pandakapedzera kuziva nezvake because kukasongo kwacho akazopedzera asiri kukasongo asi akugara kuJumbo ikoko. Kochita toti Molini, kochita Beauty. Beauty ari kupi?
beauty kuti mupenyu ndisingazive zvangu because ndane time ndisina kunzwa nezvake kozoita mazita kuda kunditiza zvavo asi ndikarifunga pamberi remumwe wacho ndinotaura nezvaro nekuti handiti kutongotaura saizvozvizvogona kukuudza rimwe zita racho nekufamba kwatiri kuita nehurukuru. Right. Saka akatanga kubva kukasongo ndiani imimi na knowledge kune Nyati? Knowledge ndiye akatanga kubva. Akakusiyai muriko? Akandisiya ndiriko. Chii chakaitika? Knowledge kubva kwaakaita kukasongo taive tine touring tichitenderera kuenda unosvika tine touring aenda unosvika kuBeit Bridge uko chibva mana kadomo tichitenderera tichizodzoka tonopinda road inoenda Masvingo tobva taenda kunosvika kwese kwana Beit Bridge kungundu ndokwataienda. Saka takaridza panonzi paMutapa Hall. Taridza paMutapa Hall tapedza zvataita kukasongo isusu taiti kana tikatopedza basa ipapo manheru iwayo taigona kutowekerana mari dzedu munhu neyake. Saka machinda vakangowekeranamo mari dzavo tapedza kuti tapiwawo dzedu tabva tanorara. Tarara makuseni tamuka taive tiri kuenda tichienda kupi kwana zvishavane muchiri kuendera mberi netoro tiri kutoenda mberi zvokutoti touring yedu yanga ichitori nemadays anotogona because kunenge kwakutori kwekutanga kumashozo kwatatizvo. Saka takamuka makuseni tagara knowledge haangawanike dembo haangawanike machinda aenda kuti tikazonzwa nemamwe machinda kuti knowledge nadembo tavaona vachikwira bhazi. Saka kutoradza kuti vaenda kuHarare vachitori nemabhegi avo vaenda kuHarare ndo pakauya knowledge kuno kuna Dembo vakabva vauya kuzoita muzokomba muvhasi. Havana kuoneka vakangoita zvokusova. Inini ipapo ndo pandakabva ndatanga kuita kuimba namako naJack tabva tatsvaga rhythmist nekuti papasisina rhythmist watakawana ainzi Sinus Mpofu ndiye akabva auya tabva tatoriesa muso wacho takatotsvaga mana hapana munoziva anoridza rhythm kuno. Sinus Mpofu mama munonga mupi? Takamuwana Mugweru. Tabva tatotanga kutoita resa nemuchinda wewe tatoita achibata masongs from ipapo tabva tatoenderera mberi nebasa inini ndichiimba ndichiridza bass. Mukava mazanza vakomana aye vaviri vatomutsa muzokomba muvhazi yavo. Tabva taenda tabva tata touring yedu tapedza tadzoka kuHarare kunoko ndopatakabva tatanga kuresa nemuchinda yekuti tichinyatso kubatanidza muzambo. Tabva apo knowledge wacho naDembo vanga vakuitawo vane muzokomba muvhazi yavo. Saka tingati mimi ndimi manga maakuimba ina Jack Ncube na Marcos Banda. Pane here mukati mimi makatsikisa ipapo takarekoda album ne single yainzi Mafaro album racho iroro. Koita single yanga iri yaMarcos Banda ati ndakwenda nchikanganwa zita resingle. Anga anyora Mafaro ndiani? Akanyora Mafaro ndi Mako. Vakanga masongs apa pane ya Mako, panga pane ya Rex, panga pane ya Semu Chinyoko. Asi kuri kuti denda izowana mukano kuti ndidzoke futi pano paredio ndichitaura ndaikwanisa kuyakana nealbum racho kuti iro album rinowanika hadinaro panapo. Right. Zvadaro ndibva marekodi ayemba maita sei? Ndakazoti garewo ndambotaura nezvemari kuti zvaenda zvisinganyatso kubalansa. Apa anga akutungamirira kasongo ndiani? Marcos Banda. Anga agadzwa naye kuti atungamirire kasongo. Band rekasongo rere parakatanga raive cooperative. Saka ivo zvavaita
vaigadzana ivo vanga vari vakuru maoriginal ndo vaigadzana ndo tichingoonawo zvaitwa tatisina chekuramba pazviridza tiri majuniors ndobva Marcos Banda atungamirira band taridza tafamba ndobva ndazobva inini. Chii chakaitika kuti mimi muti musarende kuti inini zvandambotaura zvezve kuti chii chakaitika ndoda kunzwa zvakaitika kuti azvifanani inyaya yemari kuona knowledge angorongedza abvangurwa pasi handitika right imimi ndoda kunzwa kuti mimi chii chakanyanya kubata zvii zvakaitika zvamakazudzimara mati aiwa inini ndoda kusiyana nazvo. Zvakanyanya kundibata ndezvemari nekuti zvataita ndezvemapercentages tichishanda nemapercentages inini kana tichiweka zvinhu nepercentage ndenjizomawekera tichita angori straight handiti but pane pamwe pekuti unongona kuti percentage dzedu mashandiro dziri kuita haasiriwo chaiwo ari kunyatsoitezvo ari kufamba handiti ndakazongoonawo maiona manga aivhiringidza penzura ndiani pa vainyora ndivaona mako ivavo ndo vainyora ndovaivhiringidza penzura handisi kuzati vaivhiringidza asi ini zvazingandendekeri kana zvazingaenderei ndovaivhiringidza penzura ndovanga ari pajaka saka ndo zvacho zvakazoitika ndabva ndasiyana navo ndobva ndanogara hangu kumba kudzora sekwa havana kuteera ndakazoteerwa knowledge manje right zvakaitika manje ndezvokuti kuti ndizoteerwa inini asi inini ndakatomboti zvakadaroka ndopa ndamboregedza kuya handiti ndobva ndaenda kwaJona Moyo kudevera ngwena ndobva ndanoridza naJona Moyo nedevera ngwena naJona Moyo nedevera ngwena handina kurekodha naye asi ndairidzawo futi bhesi ndichiimba asati nakurekodha tesu kwegore ndobva ndaregedza futi kwaJona Moyo kudevera ngwena kwekwe ndobva ndaenda ndikatorwa naKetai Mchawaya and Simba Brothers. Ketai ndiye akauya kumba kudzara sekwa achibva uya ndobva ndudzawo shamwari because ndakambotaura nayo inini ndinongofarirawo music yenyu because music yenyu yangofanana nechi yekukasongo sevanhu vakambofamba veso inini kana ukazvitowo mukana ndisinawo chandawanawo munokwanisa kuita kunditorawo kana zvichibvira hazvo. Ndo mukoma kaBonde Francis Bonde vakaridza best achiridzira kana mukoma Mako panguva yawo asiko zvinezvi zvakafamba zvakanaka mukoma Bonde vakakomborerwa vane damba refu ravo ravanawo dzaka rinonzi ndinokutendai ravakaitawo pavo vega ivo kasemunhu anga ane experience kushanda nezvikwata zvihombe imbonzwai panapa ani mbuto turudwe handizive kuti chii chiri kuitikawo pasidi racho rinenge risikunyatsoura zvakanaka. Raramba iri nkomabonde raramba kurarambisa chaiko chemu ndine urombo chose ndanda kupai kambo kanonziko ndinokutenda ino title track yedamba refu raka 2017 production zvisine hazvo amaro waterereka regaika tipfurire mberi timbonzwa kuna mukoma KK kuti vaita sei mashows zvekuti mashows edu isusu taiti tide kutanga kuridza taisa maposters edu anenge akanyorwa kuti tiri kutanga na7 o'clock by 6:30 hole inenge yatozara yakutobude dikita mudenga so nekuwanda kwevanhu zvokuti taitoti vanhu ho vakwana by 7:30 yatanyora iyoyo ndiyo tototanga kutoridza pastage kwete zvimwe zvendiri kuona zveitamwe zvokuti vanogona kuti tinotanga na8 o'clock vozoona pamwe vakutanga kuridza pakuma 11 dzemanheru isu taiteedzera purogiramu chaiyo changa chakakura sei chikwata icho chikwata changa chakakura taitosvika kuma 17 uwandu hwedu vamwe vacho kuti ninyatse kurangarira vamwe vacho vamwe tiri kuvaziva but vamwe vacho senguva yatirebei handichanasi kuvaziva vamwe vacho mazita avo. Ana Rex Motomoto vakauya sei muKasongo? Rex Motomoto ndiye anga ari dhirama wedu aibva paBikiti apa akangotangirana futi nechikwata cheKasongo anga ari member yeKasongo band futi Joseph Muwema takazomutora kubva kune band rainzi Masiye band anga riri kupita kuzambia
ichokwadi amaro aterereka tichifambira mberi nayo kahurukuro yedu ika rekai panapa timbonzwa zvekareka imwe nhau panapa mukushata umu inzwai mudzwe Zatiri muno muZimbabwe nekuti mimi maiona taridza mubhawo mechiona vari vasikanawo vebhendi but vangopedze kutamba bhendi taibva tatende kutatowakecha sevakadzi vedu wese akanga ari mukasongo nehuwandu hwevasikana vanga varipo vese umwe nomwe aiva newake Mako aiva newake, Rex Motomoto aiva newake, inini knowledge ndaiva newangu, ainzi Dembo airidza rhythm aiva newake, wainzi Finals airidza bass aiva newake, zvakadaro izvozvo. Saka vasikana vese vaikutambira vanga vari venyu? Vanga vari vedu, vanga vasikatokechwi. Because vaitozoti kana ndikato ari wanga akakechwa nomwe murume manje chatobvunduka. Hapachashandiki zvakanaka. Hapachashandiki. Iye nebasa tobva tamudzika. Aibva atoenda. Saka kumba zvanga zvisingazikani kumbezvo. Kana akazviziva chii chavaita madzimai. Aiwa wakati aivachengeta madzimai. Asi pane here umwe wamungati uyu mudzimai wake akambonzwa akarunyere kupi akada kumbouya kuzombonotsvagurudza. Kana akazvinzwa hanga asikatombosumudzi muromo iyo because taitorova kana madzimai acho taivakindisa. Hakuna munhu aitongwa nevakadzi vevano kutimu yekasongo. Ndizvo zvanga zvakaita. anga akarongeka apa ndakashanyira mudzimai wacho pachitungwiza apa ndakatombovabvunza ndikati uko kumadziro uko ndiri kuona muchato ndimi here mako akaita kutodzikama musaidhi mevhoiri makaita kunyura zvake imomo ndiye here inzwai munzwa mai mako. Aiwa ndini takazochata. Mukachata gore ripi ro? Takachata 1986. Mukachatira kupi? Takachatira kuBulawayo kuchechi yandaipinda Brethren in Christ Church iri kuPhumula North. Iyo ungachikuita zvemagitare? Vava vachiita va. Bendera rakazoridzere ipapo? Aiwa harina. Harina. Makaropafadzwa muri yenyu yakakura sei? Tine vana
vakomana vaviri nemusikana 1. Ngawadura nemazita acho. Wekutanga nonzi Atumaya Spanda na Ansen na Charlene. Vese ava vari kuita iko zvinezvi? Vakomana Atumaya akaenda musi wechitatu, musi wechina anga ari kunoku, ari kuCape Town ndiko ari kushanda. Saka munin'ina wake akatevera futi ikoko. Saka musikana ari kuJoburg akaroorwa nemurume wake ikoko. Saka imimi mangosara mega vese vatiza. Ndasara nevazukuru. Tikatesisiso hapana here ari kudomboteedzerawo zvekuimba? Uyu mudiki Ansen anenge anozvida, anenge ari kuzvifarira asati atanga, pamwe zvichiri kumuomera semunhu achiri mudiki, asi anogara achindiudza kuti ndo zvaari kuda kuita. Mukoma vainyora sei nziyo dzavo? Vaizviita sei pakunyora nziyo? Vaitora gitaa votanga kuridza, vochitanga kuimba, vaitanga kuridza, vaitanga kukompoza magitari, vapedza izvozvo vozotanga kuchiimba. Manje ndaingonzwa vachiimba zvekuti zvimwe zvacho ndaizongoti izvo makutotaura zvisiri izvo, fanika samatsotsi agerani, ndaingoti izvo hazvina kana nemusoro. Asi ndakazoshamisika manje vazorekota, rekodi iyo ikazofarirwa nevanhu vazhinji, ikazotora mukombe wenumber 5 tikazotoita bira pana pachifara. Saka ndakazenge ndadzidza kuti chero chavanenge vachiimba ine handifanira kuti ndishore, asi ndongofanira kusapota. Kana zvida vachibvunza kuti uri kuzvinzwa sei, ndaingozongokurudzira kuti zvakanaka, nyangwe ndisingazinzwisisi asi ndaingoti zvakanaka, kuti ndingovapa simba rekuti vafurire mberi. Saka iko zvinezvi pamimanzi yavo yese vakatsikisa iyo, kamunoti mai akandofarira ndikapi? Jambanja pahotera. Sei muchida jambanja pahotera? Ndinongoona kuti inongodzidzisa vanhu kuti vasavandirane, asi vanhu ngavabudirane pachena. Asi panguva yavaizviita vachibuda vachienda kunoita mashows vachida, imimi maizvitambira sei? Ndakanga ndatozvijaira, hapana zvaimbondibata, ndaingoziva kuti vari kuenda kubasa vanotsoka. Kaifarirwa kakakana mai makionika tokuita dzemudimbudzirwa kana kuda kuti kwenguva yacho kakomana imika right timbonza pa ivoka mother kuti ko sei baba vakasplita kubva kune vakomana veKasongo ivo vaishanda zvakanaka nana Kiki. Kasongo band vatangi Inziza Brothers chi vakatanga mukoma Ketai ndiye akatanga kubuda azotanga kufoma yake band ivo vasara vachiimba na mukoma Knowledge vachibva
knowledge anenge ndiye akazobuda futi. Ivo vakasara vakuimba nana rap nana tembo, saka ivo vakazongondiudzawo kuti ndakuda kutanga rangu bendi ndega. Ipapo ndakanga ndiri kuti madarirei, asi vakazoramba vachishingirira vakazotanga ravo bendiwo kuti munhu anenge aona kuti ndakuda kuzviitira zvinhu zvangu handichada zvecooperative, nekuti Kasongo bendi yanga iri cooperative yavakaita. Mkoma vanyanya kusimbirwa neizvo dzimara vatisiya? Vakatemwa nemusoro wacho akazonzi meningitis ndo yakavauraya. Saka vakashakirwa chipatara chakupi? Vakanga vakatanga kurwara. Zvisine yazvo marotereka ndazoitawo mhanza zvakare yekutaura ka neumwe ka akamboshanda nawo kana Marcus Banda ka sa producer inzwa ka vachipinda ka mudariro ka vachitiudza kuti ivo vakasangana seiko naiwo ka mukoma Marcus Banda. Chacha ndiri muimbi ende ndiri producer zvakare, ndinotobatsirawo vaimbi vamwe varikuda kutanga kusumukira nekurekodha ndinovabatsira. Mukoma Chacha, nebasa renyu mungatiudze mimi Marcus Banda makashanda naye papi? Inini na Marcus Banda takashanda ndiri producer, ndiri ku studio yandaishanda yekubika mhanzi yainzi High Density Studios. Makore api? Gore ndinofunga ipapo kuma 1998 97 kana ndisingakanganise. Saka mazuva takasangana na Mako taimbenge tichionana mazuva andairidza ndiri kwa K-Time Chawaya vari kuKasongo, but nguva iyoyo ndakazomuona ikoko aburitsa akambo kanonzi Matsotsa Agerani. Saka inini pandakanosvikawo ndichita producer ndo mazuva ndakatangawo kuita sei kurana ma-CDs ake ma-cassettes ake achinotengeswa nekubikwa. Saka time yatakaonana iyoyo nokuti album iro rakaita mukurumbira, paakazonoburitsa album rinonzi Gudo naMurewa, apo ndanapo naye manje kustudio ndiri producer, takarirekodhera kuimwe studio yekuMasasa uko. Saka inini chaka chiripo ndechekuti inini ndakazodiwa ipapo nenyaya yekuti munhu aimixa music anga ari murungu ainzi Ben Miller. Saka zvikanzi manje kuti anzwisise music yedu panotinetsei zvinotoda iwe uripo. Saka inini ndine chitsanangudza kuti apa panodiwa kuti kagitara karire so, iri gitara rire so. Nekunzwawo kuti zviri kuimbwa apa nemuimbi pari kukangasa nepapi, nokuti kana munhu achiimba shona varungu vako vasingazinzwisisi. Asi ndo pandakaona kuti murume anga netalent, nokuti musambo waairidza kuKasongo nemusambo waanga anawo zvinezvi wanga watisiya nei wake wanga wanika more speed plus anga akwisa nying'ambo. Saka music yake ndakaona ichidairwa zvekuti kana even makasets ake dzimwe dzenguva isusu taitotadza kana kusupply. Matsotsa Agerani yakaitwa ku High Density, kuzoti yakazoita part 2 yacho makaita futi iri ku High Density? Aiwa, part 2 isusu hatisiri takaita. Part 2 ndinofunga akazonoibikirawo kune mamwe makambani apa. Asi Matsotsa Agerani yekutanga tisu takaita, takatorekodha tisu. Mako anga ari munhu akaita sei kana muchishanda naye mustudio? Noza munhu wekuti kana achipinda mustudio, wani munhu aipinda neatmosphere yekunyasonzwa kuti munhu aipinda ane mufaro. Bhozi chinoitika umale panyaya yemusic ndechekuti kana uchida kupinda mustudio haufanira kupinda wakaremerwa nezvakawanda mudundundu. Unofanira kuenda une mufaro, because time yaunenge wakafaranuka ndo panobudawo tunhu twakawanda mupfungwa. Saka Mako musati marekodha munhu aitanga aita nyambo, womboseka oseka ende munhu aibvuma kuudzwa. Bhozi kune vamwe vaimbi yokuti kana ane zita, kana amustudio, vamwe maproducer emazuva ano anototya kumuudza, anenge akutosvika zvekuti pamwe ndishashaya basa kuti ayewa apa pauri kuimba apa handipo, dai waimba nananana. Bhozi muimbi zvere zvinoitika kumalika hazvina basa kuti ndiye akakomboza, but kana achiimba pane zvake pane pamwe paunonyasonzwa kuti apa maimbire haasi right, but iwo ukareka kumuudza anenge achiti zviri right.
saka isusu chandanyanyofarira pana mako ndechekuti mustudio ukamudza kuti mndara apa dai magadzirisa apa aitobva atokusheka maoko kuti that's good yeah ende anga ari munhu akasununguka zvisingaiti kutwa tichaona chacha ndirimwi mawanzo akamukoma tichaona chacha muimbi uyezve vari producer inzwai zvawakaimba izvingoma chacha Shokada Moroterega 29 minutes past 11 ndongo panita minanisha driver kam fambira pena chirongwa chedu kam kambare manzi pa National FM imimi kaimi Mako Sibanda ari kuhondo vachiri kuhondo akamboita mukana wekuita madzimai ikoko madzimai aya kwakabarwa vana vaviri madzimai ekuhondo anga ari mairi musango imomo anga atoene barika kare musango imomo ari musango ari kuhondo ita futi vakadzi futi vairi ari musango imomo akovada ivi zvadaro kwanzi madzimai aya anga ane mazita atimozva kuti macomrades vaita mazita emadunhurirwa anzi madzimai aya vanga vasingazivani but vanga vane mazita futi emadunhurirwa akafanana kuti kana zvinzi comrade Gaba uzoti futi ndi comrade Gaba hamene kuti zvakafambawo secoincidence yacho kuti vese vobva vatsvetswa namako zvobva zvanyatsoti geche geche saka kumwe kwacho ndokwakazvarwa mwana uyo amanzwa zichinzizvo anga chinzi ko baba benji hadzimai achibvunza kuti sei uchinzi baba benji wakandudza kuti iyoyo hauna mudzimai ende hauna kana mwana nina handi murume second hand ndiye benji wacho umwe wacho kozoita umwe anonzi John uyu mama vari kuchimani uko ndoko akakurira kwana ambuya nekuda kwokuti kwanzi pavakasangana amai vacho azi pakasangana Mako naiyo amai vaJohn anzi vakabva varambirwa nyaya yekuti iwewe ndakanzwa kuti une umwe mukadzi wakapfimbirei mukadzi ane zita ranga rakafanana nerangu saka inini nezvangu ine hanchadi amai John vakabva vasviba mwoyo vakati inini ndakuzvienderawo kwangu ndega saka John akakura achirerwa kwana ambuya asi vana ambuya pakambonetsawo futi mwana akura manje akuda kutsvaga kune vabereki vake nekuti akazonorerwawo zvekare kwastep mother mwana achibvunza kuti naye amai kwenini baba vangu ndiani mwana amai wotsika woenda kuna naambuya ambuya unoti aiwewe usatinetse unoudzwa namai yako mwana achitwa bhora akaenda kuonza aiwa unoudzwa namai yako akaenda nebuku amai vacho vachitsika madzira odzokera zvakare kuna nasekuru ndiudze zvodza enda unoudzwa namai vako kudzimara step father vakati ko iwewe wona mwana tamurera akura kochava kuchiramba uchiwanzira mwana chii kwanza amai ndopa vakanyora tsamba vakati right mwana wangu baba wako anoita zvemagitari iwewe vhaya kuZBC ukasvika paZBC unovaudza unongobudisa tsamba iyi chete woudza kuti baba vangu inini pano hanzi mundiudze imimi munogona kundiradza nababa wangu apa achirera iye Mako Sibanda zvakazoitika manje shuwa mukomana akatozoenda kunoona dedi vake akasvika pano paZBC panapa akasvika namadhara anga ari panapa naSam Sibanda vaigara kuchitungidza ikoko saka vaiziva panogara baba vemwana vakamurayira kudzimara asvika pavakanyatsousvika akaona aiwaka
timu ranga ichorwa marehearsals, Marcus Banda achorwa marehearsals nechikwata chake. Ipapo mukomana ndobva asvika zvake papa kanzi ndauya wenini, ndobva aburitsawo tsamba yake akavaratidza zvikanzi itsamba iyi. Regai tinzwe panapa kuti paakasvika chii chakaitika. Ndingati wakomana vairidzanawo ndowakangotanga kuti ndiani wauya yakafanana nevamwe vana muno uye makafanana. Saka iwo akabva anditora baba zvikanzi uya kuno. Saka takanoenda mune imwe room ndobva ndabudisa bepa rehistory mafambiro vakaita kubva Mozambique kusvika vasvika mukati menyika ino. Saka history yacho yese nekuzvarwa kwangu kwandakaita iwo amai vakati baba wako ndakasangana nawo munzvimbo yeMutare ndokubva 1981 parengi. Saka takaita mashoko takataudzana nguva refu, vachinditi uya kuno titorese mwana Beth uye tigare tese. Iwo akati hatingakwanisi kugara tese nekuti une upfambi nenawe kuti iwo une umwe mukadzi ane zita rakafanana nerangu. Saka zvitu tikwanisa kugara tiri vakadzi tese. Saka Beta ini ndidi nditore mwana ndiende zvangu ndinochengeta. Mudzimai aire iwoyo ane zita rawo anga ari mudzimai upo? Ndiye kuri kuti ndiye master, I think master aya ndiye kuhondo here kufanana kwanga kaita, asi kuriwa kuti ndiye mai ane munin'ina ari kuBeatrice ari kufamu anonzi Benjamin Sibanda. Zvichireva kuti vari kuhondo ikoko mundara vanga vatoine madzimai mairi kureva ndizvozvo pawakanopinda nekwana mutoko kubhodha nekuti mukadzi ndokubhodha ikoko kuti kwana mutoko. Right. Wamuratidza tsamba Marcus Banda akabva atichi pandakamuratidza tsamba akanyemwerera bhati zvechokwadi nyaya zvese ndozvesiva. Iwe mai wako ndakatovaudza ngavani kuti uya ndikuchengete nemwana ndiuya ndikuchengete nemwana iwe wakaramba. Saka ini ndakashaya kuti ndoita sei. Saka very sorry mwanangu watosvika pamusha. Saka tichafara nekupembera kuti tikwanise kutambira mumusha vanhu vese wabva waziva kuti zviri ndo zviripo. Asi mainini wakada kutombonga sevanoramba kuti sei iwe wanga usina kubva wambondiudza kuti ndine umwe mwana ari kunyanga zvikanzi ingava ndakanda kuudza kuti ndine mhuri yandinayo, asi wanga usingazvizivi, wanga usingazvibvumi kuti ndakakuudza vandoti ndine mhuri ndiye mhuri yacho iyoyo. chokwadi chinodikanwa pamberi peJehovha kune zvanga zvakonzeresa kana pamberi peJehovha. Mukomana wakazoti zvake wakugara nemumwe wemadzimai ababa, inzwai zvakazoitika kumberi kwacho uko. Zvadaro inini ndakagara pamusha nemudzimai wake. Asi mudzimai uyu papa ini pasina kanyuka kuita kakakwana. Vana vake vaenda kuchikoro. Ininiwo semunhu anga asvikawo pakuti ndiripo pamba apa ndakataura navo kuti inini ndine zvandachida kumbonoita mutauni. Tichidzoka pamba ndakasvika mai vavo vachibva vagadzira tii yavo nechikafu netoasted bread. Saka panguva iyoyo wakabva wafonerwa nemunhu anga ari panze ndobva wabuda, wakamboita chinguva ari panze ndokudzoka. Saka inini patakasara ndakati mai wabika tii kosei tii yabikwa yangu isina mukaka wakakwana. Ndobva ndachinja, ndobva ndatora kapu yavo, ndobva ndatanga kudi kumwa nekapu yavo yavanga vandipa iyoyo. Saka nguva yavakadzoka ndobva wambotanga kudyawo chingwa chete wasina tii. Ndobva pawakazongoti imwai tii
ndakatanga kunzwa wakutanga ngo kuchema ngo wakudi ngo washanzwisiswa ngo kuti svikira iwo wati sei wachinja kapu sei naye wajoin wachinja kapu sei naye wachinja kapu sei svikira vanhu vaya kwanga wafonerwa papa wachinotaura nyaya wakabva uya ndokutora ambulance kwakumhanya kuchipatara ndopawakanogara mazuva ariko vachirapa svikira vazodzoka saka baba achizinzwa nyaya iyi akagara pasi nenyaya iyi ndokubva azoichinja saka ndakazonzwa nyaya yekunzi muzukuru wachinja kapu sei nambuya kudidi asi ndegani mupfungwa dzangu ndakava ndati baba wari kuimba nyaya yedu yakaitika pano ndonawo yakaitika ipapo zvaitika zvinhu zvakafanana izvozvo wakazodii wakaramba uri pamushapera zvandakaita ndakabva ndazobvapo ndobva ndaenda kuwadzana extension ndokwandakaenda kunoroja ndichigara baba waito wakatondibhadhara mari dzekuroja vakandipa mari yekuti nditange bhizinesi rekuita matakshop pashopa zviya vachishopera kamwana kavo mbasha dzakanyanya kunakisisa zvakare vaisambokanganwa amai vavo muchengeti wemwana wavo. Zvino baba havana kuziva kuti zvavari kuita izvi. Amai vavo vane godo kuti kazukuru akari kunyanya kutengerwa mbasha kudarika dzangu dai ndaiva ndega zviri zvangu zvese. Saka baba vari kubasa kugarisana kwambuya kumusha kune kazukuru. Paineta paishupa iwe paishupa paineta paishupa iwe paishupa. Munoziva madzodo ati kuruzemba kana uri musi wesande vana vadiki vanonzi ngavaende kusande sikuru. Saka kamwana kakasukuraka kaipfeka kachizoksa kachibvudzura kubva kwaenda zvako kusande sikuru. Zvinova zviri zvinhu zvaibhuwa ambuya vacho. Saka kadzoka kamwana kakugarisana nambuya pababa kainetswa kaitambudzwa kainetswa kaitambudzwa iwe. Pasina zvakanenge katadza kaishedzwa nambuya vacho. Chinzi nambuya neanasiya masadza pisa pakusaka masadza mapuredzi kudai sokurasa mvura pasi unofunga kuti toira kundiani pano aka achapfira kumaoko mangu aka kachidonha kachigemuka kaizomhanya kachimhanyira kumaraini. Zvino maraini vaitonyatsoziva kuti mbuya vaipfumo rakarodzwa zveshuwa. Hapana aigona kutakura nyaya iyi achipa kuna baba vemwana. Kuzoti rimwe zuva ambuya vakafunga pfungwa dzasatani dzeumhondi. Apo kazukuru kangaenda kuchikoro zvakara mbuya vanhu vaiziva nguva yekubuda kwekazukuru kavo kuchikoro. Vakabva vatora poto ndokudira mvura ndokuisa pamoto ndokubika tii ndokudira tii yemukapu ndokuisa muchetura
pasina chikuva nakazukuru vakabva kasvikawo vanzi nambuya wauya ndina mukichini umu mutarise kapu ine ti yako mumwe okay vanine handisati ndamwa ngatipe tangopinda tese ambuya nemuzukuru vakapinda mukichini muya ambuya vakabva vatora yavo ti mupoto ndokudira mukapu vakutotanga kugara pasi kuti vachimwa panze pakabva paita muenzi tukanzi kokokokokoko ambuya namo kokokokokoko ambuya namo pane vamhere apa tukana ambuya ndiripo ndiani vachibuda panze kazukura kakangati purei kanga kudzidza grade 3 kakabva kasara mukichini kakugaya unoziva zuva rokufa kana tisati rasvika saka ndikazukuru kaya kana yangu tiri kutonhora yambuya yabuda mupoto maimanje iri kutokisa kana ndotovatamba zvangu ndotomwa yavo yangu inini ndotomwa nambuya zvino kapu dzaifanana kakabva katora yako kapu kabva kaisa munzvimbo yambuya yambuya kabva kaisa munzvimbo yako kabva kamwa ambuya vachibva panze hapana zvavakafungira vakangosvika vachingosimudza kapu vachimwa vasati wamboti vakabva vanzwa mudumbu kutanga kupisa kumonya-monya kudhonza-dhonza vakabva vasimudza chiso vakatarisana nekazukuru kavo zvikanda mbuya vaya namo ndokutaura newo wachinja kapu kaini ambuya ndambochinja kapu ini wanzi wachinja kapu namo maziona senei mbuya nganzi mudumangu muri kutaura wachinja kapu nzanina kuchinja kapu ini kazukuru kaifunga kuti ambuya vari kutoseka zvavo kakabva kaona mbuya vakutogara pasi mbuya vachibata mudumbu vachibata musana kuumburuka pasi munhu mukuru kutanga kurutsa furo kuzara mukanwa vakapedzisira vakutorutsa ropa kazukuru kakabva kabuda kachimhanya ndokushedzera kumadaini tikanzi vaimona zvakuita mbuya vangu vakurutsa ropa zveni vanhu vakabva vazara vakawana mbuya vaya vadhakwa nemuchetura vauya vakotaura zvese anze muzukuru wandikuona naina kuraiwe kurayira pfuma yababa vako zvino handikuona muzukuru chisara nababa vako kazukuru kakabva kabvunza nai mbuya inoita here iyama muchida kuita kwandiri ambuya pana zvavakapindura vakaramba vachingonyuruka vachidini hama dzinodiwa ambuya ava vakafa vachingochema-chema nekazukuru kavo vachitiwo zukuru wangu wachinja kapuse yowe maiwe wachinja seika yakatambika kune mwana wake Marcus Bandaka wachinja kapu yeye zine yazvo mai vakazvita vakapona zukuru wangu wachinja sapa yanga yanyaya kuti zvinyatsokuita nyatsokuburisa nhau yacho kuti kashata sei zukuru ndeka John chipozoka kubva kuna iye John ka ko iwo mndara madzimai wanga ari mangani aiziwa iye ingati madzimai mwakazi wababa wanga kawanda ndingatadza kunyatsotsanangura nekuti baba wakatombondichinyora pasi kora kuti wanditinyora pasi kune mwana ari kwa Nyashanu kwanonzi Soneni ariko kura kuti panga ari kuna Tongai Morambogara ikoko wese padhuze nepadhuze kura kuti kune mwana ariko
and precious ndobatazoya futi pachitungwiza ipapo pamberi pemba sharp pane mwana aripo musikana ndikati musikana zvaita aiti akambouya akambounzwa odzoka ombounzwa odzoka asi zita rake anengangoti ane mazita maviri asi zita rake randosiva wangu inini anongonzi precious zvakare sezita rimwe riya reromwe uya right tozoita mukomana ari kufarm Beatrice anonzi Benjamin Swanda tozoti ndikati pavana mainini ane wana ndikati watatu kuna Admire Swanda kuzoita Charles Swanda kuita mukomana mudiki ari panonzi Anderson Swanda kuzoita akauya zvakare ari kukumba izvozvo kuroti akatopedza chikoro last year saka izvozvo mukomana saka anotomboda kutsikisa zvezimdance anonzi Excellence Swanda sokutoti kumba ikoko ariko saka zvinhu zvekuti anongoita wakawanda sokuti anenge asikatodi kuzikanwa kuti vanhu tiri kuita zvezimdance zvichireva kuti kwese ikoko vanga vari ana mai 1111 ndizvozvo saka iwewe wakambowana here mukana wokukorodza mhuri yako ikauti vanina vako uchimbovaona? Zvakatomboitika ndezvekuti kuBeatrice uku kufamu ndakatombotaura naBenji munin'ina ndikatombodedza vana vadi wauyi tomboita sadaka pana saka takatombodedza iwo wekuchitungwiza naPrecious wekukwekwe na ndingati nevamwe tumwe tudiki pano pakazotoshaya mudhara pano mumwe mwana akazotoshaya futi pafamu papo nokuti pafamu papo aigara futi nani nomumwe mukadzi futi angari wechidiki kuri kuti kufamba kune mwana akanga asara futi ari wasi akazodini kuzoshaya sindo madhesa ndakatokukurudza ndabva kutirongoko ndichiti ngatimbogari pasi tionesane zvakamira sei vana ava baba akataura kuti vana vangu ndovada kuti vauye kuno kufamba vachengetwa kufamba famu yacho iri papi? Iri kuBeatrice ikoko tingati cheko panonzi ndingangoti kana vanhu vakanziwa patinotenera tonoenda panonzi paHarare Golf Club takuenda kwaLanders kwakutora ikaka netara chete iri pakati side kune dust tasvika kuna naGabasa uko ipapo pana Gabasa ipapo todai tokwidza takadaiswa kunotooneka mugamu kuti apo kuti tanga tiri purazi remurungu saka wangupaende zvenifeshen kazviri saka papari pemukwasha murungu netezvara. Alright, ana peto nawo aiwa ndinokuziva zvangu ikoko right. Saka pari zvino watingati siso ari kunyuka kuti apinde mune zvemagitari izvi ndiye mukomana wataura uyu Excellent. Saka iwewe John mauri mazvimo kuimba inzwi ndandinaro kana iwo vandoziziva vaiziziva mabasa toshaya izwi ndandinaro nokuti pamaresource waitoti inzwi ndiri kurida saka taida kuti tizogare pasi kunguva yese ise wanga usingandiudze kuti izwi rekuimba unaro saka ndakanongonzwa ninawe kunzi chisiya zvese zvinhu ndezvangu siya izvi kana pada kuzotanga munhu achazotanga mwana achazotanga papaya saka ndakangoti no ikatingosiyana ichi nazvo saka uri kuita izvozvo pari zvine ndanombotraya kuti ndimboita zvekuchaira marori saka wakuchairazvo pari zvine diski ndakatongotora hangu last chitambo saka diski rakatobuda zvaro saka ndikura kuti ndauda kutongoita mukosikana yamagonyeti uchigara kupi pari zvine ndachigara kuchanzu kuduze nekwepoith saka papo nekubudirirawo ndichingosudurwa munzvimbo idzi ndichienda mune nzvimbo dzakakwira dzinoratidzwawo uno kuti nani. Mhuri yako yakamira sei? Tiri mukadzi nevana vaviri. Mudzimai akanonzi ani? Anonzi Petrus Matsa. Ndokupuyi? Ndokulowagwero. Vana ndiani nani? Vana kuna More Blessing, Moses na Panashe Aaron. Amai amwe chete? Amai ndo amwe chete. Hausi kupedza masimba amudhara? Izvo ndakabva nokuti ndakaona kuti zvine makuva. Jodi
pamdala no. Vana vanotoda kuitirwa sadaka. Sadaka revana. Utaita sadaka kuti vana vauye vabude musango. Murya mako. Enda kushedzera kuti vana vangu vese ndati vachengeterwa kufamba. Saka John iwe ndiwe mkuru. Sadaka. Vana vese vaungana. Baba Soneni. Soneni Sibanda. Jojo vana vakawandisa musako vanoda sadaka avi mfano weko uyakanyanya basi. Funge John chakazomisa kuti aende asungwe inawe kuti ari kukuwadzana achigara kuwadzana ikoko. John kwanzizo pane vamwe maiguru vake kwete kuti maiguru pakubarwa asi kuti murume wavo ndiye aiyera Sibanda. Saka aita akaona John ongoti bamnini zvichiwadzana. Bamukuru mukoma murume wa maigura aishanda kunze kweHarare kure. Amaiguru mupurisa muno mudhorobha reHarare. Right. Nokudaro maiguru akabva aitawo chiramu nabamnina vakatanga kutojairirana apa tek zvazvese kudzimara haiwa sadaka ndobva rakutsva paya. Sadaka yaitwa iya vari kufambidzana. John akazowana size yake kari kamwana kechikoro kaitawo kumafomu 2 ikoko. John abva atanga kumhanya nekamwana kaikai atanga kufamba nekamwana kaikai John. Maiguru ayo ndobva vazoona kuti ndo yakutambika apa vanga vari mupurisa ndobva vaenda kunositsa nyaya kukamba. John abva anongwa zvikanzi under age ndobva aenda kujeri. Haana kuenda kujeri abva asungwa ipapo. Zvisinei vakuru vemapurisa ipapo pamwe vanga vachiri kumboferefeta nyaya iye vachimboiferefeta nyaya iye. Saka ndofunga maiguru vakaona kuti nyaya inenge iri kunonoka ikaunti ikuda kunge kutsikwa. John ari kungoramba achingoonekwa asi John anga agumbuka manje nezvanga zvaitwa namaiguru akati maiguru handichatomborekana kutambira nawo pedyo. Asi mwana weJohn haana kuti asi haana kusiya. Zvisinei yanzi member in charge weipapo akabva aenda kuleave. Vakabva uya umwe akauya kuzotsiva nzvimbo iyoyo. Atsiva nzvimbo iyoyo maiguru ayo ndobva vasumudzira nyaya yezo kanzi imi ndakamhangara nyaya yakati panapa statutory rape munhu akudanana nemwana wechikoro mwana mudiki. Asi nyaya iyi ndakaimhangara kuna bosi wakaenda vai nyaya haina kubuda. Saka muri kuti chii imi bosi wanyova. Saka bosi nekuda kusvika kuti vanga vari vanyova vachangosvikawo vachangomhara vatye kuti iyi nyaya iyi ndikada kuitsika zvakare inondinyudza. Ndo kusungwa kwakaita John ikoko akaenda anenge akanotemwa 7 years ari kujeri zoti Marcus Sibanda paakashaya mfana uyu anga ari kujeri nokutoti haana kutombokwanisa kuuya kuzoona baba vake vachivigwa. Akatombokumbira kutoti ndokumbira kuti ndinombonoonawo baba vangu. Asi nekuda panguva yacho zvinenge zvainetsawo transport nekuti anga 2008 munongozova pai haana kukwanisa kuburitsa kuti aende kunoona baba vake vachiradzikwa. Regai tinzwe zvakaitika ipapo naJohn. Ndabva ipapo ndikati pane dzimwe sekwende dzandakazongopinda nadzo ndakamboenda kuTrongo ndakambonogarako. Saka ndazobuda ndakazongosvikawo ndikazongoonana nehama neshamwari ndakunobata maoko ndokuti baba vakazofushaya ndiri mukati.
Saka baba wakazoshaya iwe uri kusungwa aunazokwanisa kana kutombosvika parufu pacho. Kukwanisa kusvika parufu asi pandaida kuti ndiuye kurufu ndakatombobhukisa kuti ndiuye kurufu asi iwo waita anzi toenda takagwisa malegi awo dzine cheni mumaoko kuti unochema nekuti hati escort panapa yakabva yazonetsa vachiti escort shoma saka ndavazokwanisa kuenda. Right. Gogo wako kwabulawayo maijikidzana sei? Nagogo kwabulawayo taiwirirana zvakanyanya. Wanza kuti mundara vashaya bendi rakazoita sei? Chakaitika ndechekuti tina bamnini ava vanonzi Ahmed Swanda. Kuri kuti bamnini Ahmed Swanda ava atori mimba yakakwana nekuti pakashaya baba iwo wakati bendi rari kuzofa riri kusimuka kusvika Ahmed. Asi nawo yakaitika ndekuti iwo wakazopedzera kunzi havasikuya nemari asi iwo wawanzwaro kuri kuti wanati mazita edu ndio wakadaro wakabva atora bendi zvinhu zvese zvezvendo zvanzi ngazvimire kushanda. Saka pazvakanzi ngazvimire kushanda kuri kuti ibamnina wakabva wanzi chimboregerai kuzvebendi saka bendi ndo parakasvika pa ndo parakafira ipapo asi iwo wanotozvigona uye nanhasi wanotoshuwira kudai vakawana mari vanokwanisa kuti vachitanga kuturitsa. Bamnina nemukoma wawo Marcus Sibanda vaidyidzana here? Kudyidzana kwanga kuri kwakusipo nenhau yekuti iye bamnina Ameta wakaita chichemo chekukumbira mai wavo kuti ndokumbirawo mukoma wanditengere mota nekuti ininiwo ndashuwira kuti ndimbofambe nemota ndichita business rangu ravanga vachiitawo iwo pachezvavo. Saka mukoma watenga mota iye manje akazoti mari yangu inofanira kuti idzoka. Saka iwe manje akabva azoita kuchenjerwa kuti mota zvairipo zvandatengerwa mota bheta ndiende kuzvikwereti zvamukoma nokuti mumako anga ane mota dzakawanda. Saka akaibva aita kuchenjerwa kunobhadhara zvikwereti zvemota kugaraji. Saka abhadhara zvikwereti zviya kugaraji kuri kuti iye akabva azobvunzwa kunzi kumari yangu zvikanzinga wandakabhadhara zvikwereti kugaraji. Saka kubva ipapo wana uzobva watanga wawirirana kusvikira mukufa. Saka Mako here ane here mamwe mashoko akambotaura maringe nemunin'ina wake? Iye akatoti zvazvaita zvikuru kuti zvinhu zvangu ini kana ndikanzi ndafa handiri kuti zvibatwe nomunhu kuchazoita kana mwana achazoridza kwete pari zvino zvinhu zvangu azvimbomire zvakadaro. Asi pfuma yakagovanwa here? Pfuma yainogovanwa. Pfuma inogovanwa nenhau yekuti ndingangoti pakaita makakatanwa pakati pehama nekuti mainina ndikati mukadzi wavo wangu achigara nawo akaita sekunga ndiyai akaita sekunga anoda kutonga zvinhu saka vanhu vanobvira vazogova nanhasi zvinhu zvese zvingori muzita remufi. Pfuma isati yaparadzwa chiko naiko vaimbi vedu pfuma isati yaparadzwa shuwa here chiko nyaya idzodzo tadzinzwa kakawanda manikanganwa ndini yabai venyu ini manikanganwa tanzwa apa kuti Marcus Sibanda kuti siya kwaakaita anga iri nhau ye airwara nekutemwa nemusoro meningitis ndo zvakabata mukoma Mako. Mashoko abva kune mudzimai wacho baba venyu ndakarambana namai venyu kudhara manikanganwa pamwe pandakamboendawo kukaroi ndainotsvaga inini kamunin'ina mukoma ndainotsvaga kwaadhimai Kasenga ndakazombopfuura nekuchipatara ndichinzwa uzi kuchipatara ukako kune mukoma waadhimai Kasenga akadhimutako saka ndida kunobvunza mafambiro ndingafambe sei kuenda ndakasvika ikoko ndikanzwa mamwe manesi aitaura kukurukura zvavo asika havana kuda kuti ndivarekodhi atorambisa kuti aiwa handidi kure kuti kati achiudze kaninyanyi ndeye vakaramba majenalisti nokuziva yaiwa yakana zosvamba nepamwe anangokwanisa kungotorawo zvipadiki diki zvapo
vairondedzera nekurwere waiyeka Mako Sibanda paanga ari mukaro ndoko akapedzisira ikoko mazuva ekupedzisira Mako kuridza kukaroi ikoko panonzi paEzvilakika ndoko akapedzisira kuridza saka ndakakwanisa kungotorawo padiki diki nzwai munzwa apa wemuna patiye Makosibanda amekatazoriza here ameno bandikachita mazuva achiona Makosibanda akagara patiye achozvisatsetsa kurwara hunyare aigara uchizo ifeel pity for him ndakashamusati Makosibanda anga agara nomukaro ainga agara munhu angasimo muno aigara munhu airidza paEzvilakika angakuridza kakakuzogara muno mukaro aitogara muno machiridza ipapo apa ndinokurwara kuyanga kuridze chinei aingoti akangoita akaneta umbogarawo pasi nditomona patiye Makosibanda ungosamone Vanessa engopfura wangu kuti ndichizodayo hakuna zvakadaro tenderwe ana kutora unga chidimo kurambana mune vana mese zvakaipa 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 kurambana baba namai zvakaipa kurambana baba namai zvakaipa kurambana baba namai zvakaipa kurambana baba namai zvakaipa akambopotsa aparadza futi imba yaMako Mako akambopotsa aparadza imba yaKetai Muchawaya Mako ka inzwai munzwa apa Mako yatakapotsa aparadza kuti yakatoparara imba yaKetai Muchawaya kurambana mune vana mese zvakaipa kurambana mune vana mese zvakaipa kurambana mune vana mese zvakaipa kurambana baba namai takambotaura nemudzimai waMako waKetai Muchawaya zvakaipa anonzi Gertrude zvakaipa Gertrude Ndanga ndaenda pachitungwiza apa zvakaitika zvakaitika panapa mukoma Ketai pavakasungwa vari kusungwa mukoma Ketai kuti ndezvipiko zvakasara zvichiitika ukomana iwe inini ndakasara ndikaita dambudziko rokuti ina ndina mainini ava vadika vanga vari kumboko kwete kukumba kwa mukoma Ketai vanga vari kumba kwavanga vachigaraka avo amainini womashure mangu ndo vanga vari kumboko vanga vasingaendi kunoona mukoma Ketai saka inini uya ari kumba taienda kunoona murume tichitorana tichienda tichinoona murume then ndazoita dambudziko rokuti inini handisisina anondipa mari mama wangu vakasara vachishaya mari yatakanga tiinayo ndobva ndashandisa mari yapafuneral pamama wangu ndokubva ini ndachizoenda ndopakafoma mukoma Mako ndokubva ndaenda kubasa ikoko saka iwo nokuziva problem yanga ina Mako kuti Mako aishanda nevasikana vanenge achidanana navo vese havana kufara nazvo ina ndina kuziva kuti raita dambudziko havana kukwanisa kundiudza saka munero wacho Mako aitenderedza vese vasikana vese aitodanana navo vese ndomazivira avaitoita iwo saka vagumbuka kudero vazodzoka manje kujeri ava mainini wekumashure mangu ndobva vabvunza kuti murume akabvunza kuti kwemisei mamusingauyi kuzondiona zvikanzi mudzimu wangu wanga usingatibvumiri kubuda gedhi ndori mareasons aakapa but akabvunza mubvunzo wekuti ndandichida kuti mubvunze kuti imimi mukadzi wenyu yanga asingawani mari asina kwaanowana mari vaiiwanepi mari yekuuya vachizokuonai handiti mazvana saka murume wakangohakirawo tunyaya tinongosara tuchingotaurwa ndobva vangotsamwa vatsamwa kudero ndomadhays avatanga kuhonga kuti miri yangu handisi kuenzwa zvakanaka vari kumba vachienda kumashozi
indobva ndaenda kumashows ndinofunga ndakaenda about 3 times nandina amwe sisi vangu vanobva kumusha kwedu vachiti aiwa iwe haufaniri kuramba unofanira kuenda kunoona murume wako so that anokwanisa kupa mari yechikafu chevana. Saka takaenda kanokwana kuita ka3 ndichingoona respondi yacho kuti vanofara zvavo but havanyatsofara. Ndikaenda nasisi otherwise vaitoita nyaya nasisi kukunda inini ndokuona kuti munhu anenge ane chikumbu chake kana azova right achataura chikumbu chake tisingazivi kuti urwere huri kudini huri kutoenderera. Ini ndakasvika pakuramwa kuenda kunovaona ndobva ndazoya ndatorwa naknowledge nokuti knowledge tinomuita muzukuru. Auya uzonditora akati mbuya hamufaniri kudaro munhu angarwari kusvikira pekupedzisira imi muchingoramwa kuti asi kune hamuna vana mose. Ndakabva ndaenda kokumba ndobva ndaenda neuyu mudiki uyu ndobva vanomuona ndokubva vatomubata pamaoko cheche. Inini already ndandagara ndakatongobweka nazvo zvekuti kana zvingozwi wakanditsamwisa iyo nyaya yacho isingatauriki. Vana sisi vanouya havatauri nyaya yavo saka ina handizi kuti dambudziko ravo riri papi. Kana vakuzoda kutaura neni vachadi Nzoka hapo inauya kana ndoka tete ya ketu tindangaka dzimai vaketa Mchawaya varipo pachitauna ndofa ava tichadzokodze hurukuro yavo ndofunga makainzwa kuti patakabata kapaketa Mchawaya paya. Pane mfana umwe so akazosara achifamba neIntsiza Brothers iyo yamukoma mako. Mfana uyu aimboshanda na mukoma mako anonzi Alec Joe. Vazhinji vakafungidzira kuti mwana wa Makosibanda. No, haasi mwana wa Makosibanda. Mukomana anowanika ari panoto napa nokudaro ndakambomutsvaga ndikati aiwa imboya pano iwe mukomana umbotitaurira. Mukomana uyu akamboshanda naiye Thomas Makion nokudaro regai timunzwe apa achipinda mudariro Alec Joe. Handina kuwana mukana wekuzombogara kuno kwaRarare ndichiridzana namukoma Makion. Saka maisangana sei? Vaiva neimwe contract avaita muKadoma iri Kadoma Town Council. Vairidzira papi? Tairidzira mabhawa akasiyana-siyana. Vanasarudza chingotendererawo chimboenda kwanariyo kune mamabhawa ariko ekanzuro saka taingochinjwa kuti tikaridza apa nhasi mangwana toridza pakati kusvika svondo risarapera. Iri Maungwe Brothers? Iri Maungwe Brothers. Zvichireva kuti mabhawa ese emuKadoma ekanzuro yese ndo vangabata contract yacho? Ichokwadi. Aiwa, zvinofadza chose. Saka wakasiyana nawo sei? Pavakangozongodzoka kunoku inini wose ndakatanga ndachitenge ndichitori pachikoro ndaita zvokuti ndikaona mukana ndiri pachikoro ndoya ndobata navo. Apo wete wangori pa stage ipi kuchikoro? Ndanga ndiri form 2. Ndofozera sei? Ndiri form 2 kudaro ndopakazoya mukoma Makosibanda pamanjoro hotel ndobva wangonditakura kuti handinokwanisa kupedza zvidzidzo zvangu zveOlevel. Futi? Ichokwadi. Ko Makosibanda akakuona sei? Makosibanda ndakatopinda mamanjoro imomo saka pakaita vamwe vangagara vachindiziva vaifamba futi namukoma Ketai vachiri vapenyu vaindiziva ndichikurawo. Makosibanda ndobva audzwa ndaanomufana anogona kuridza gitara akaudzwa nemumwe ainzi Morris then mumwe ainzi Obed Gomba ndobva atsigirawo. Mukoma mako ndobva wakanditora kusvika nanhasi ndichingori muchikwata. Ko Obed Gomba
anga mamwe aimbinga chiridza na makusibata icho kwadi Obed Kombandi yairidza ma drums panguva yachachinja naNyanzi Morris. zvichireva kuti wanga wakuridza lead icho kwanda ndakutoridza lead saka ndaitochinjana nevakanga variko ndichidzidziswa ndichichinjana navo. pasingati iwe pakutsikisa wakatanga kuridza lead panziyo dzipi? inini pakutsikisa ndakatanga kuridza lead pane nyaya yakakurumbira chaizvo mugore ra2000. ndobva ndazoridza Chamanja Pautera, ndobva ndazoridza Dhumani Mudhara. waicreata sei timalidi twamakusibanda toiti waitocreata sei? timalidi twamakusibanda ndakatanga ndichitedzera maridziro akanga achiita leadman akanga aripo. ainzani? pane ainzi Cloud Nawa, then Cloud Nawa achizoshaya pakasara umwe ainzi Jose akazongosiya basa zvisina notice. ari kupi Jose? Jose uyu ndinoimba kuti akashaya. saka waingotedzera malidi acho avairidzwa vakomana ivavo. saka nekuda kwokuti pfungwa dzinenge dzichimbocreata kuti sounds pasaidi ndaiwana time yekuchinja kuti malidi zvacho andotisafune pamwe ndega kusvika zvabuda zvakanaka ndokuita kwatakaita maidzi. iye makusibanda anga ane chekuita here let's say munhu ukacreata sound kana kuti ukacreata beat? icho kwadi mukoma makusibanda vaikwanisa kubata rainzi acoustic, saka vane maridziro avairiita marhythms avo iwo achibuda paacoustic papo. saka isusu vaizotudza kuti teera dzimwe dzenguva vaikwanisa kuti imbira then totanga kutera sound nemagitari kusvika music edu yabatana. chaitanga chii kukomboza song nekucreata sound? mukomasibanda yavanzotanga kukomboza song yavo then vabata gitari ravo vari vega. pavanenge vachiridza nguva zhinji ndaibva ndauya muberere mavo vototanga kutondiintroducera kuti ashava ndoda kuimba so saka yo ichitora lead umbopinda. so nguva zhinji ndindaitotanga kutobatiswa sound vamwe vese vasati aibata. iye anga ari munhu akaita sei makusibanda? ngatiti kana pari pakushandidzana naye maidyidzana sei? handina kumbobvira ndakasangana nedambudziko ndichishanda namukomasibanda nokuti pane zvise zvandaishuvira vaikwanisa kundiitira. mashozi edu atairidza aizarawo taipohwawo mariwo nepesendeji yaenderanawo nemagariro atanga taitawo pabasa nekuteerera mutemo yebasa. saka pata dambudziko radakambosangana naro kubva kuna mukomasibanda. wati iwewe vaiteerera mutemo yebasa, mitemo yebasa yaungadotiudza iko zvinezvi ndeipi yaungati iyi ndo yataipuwa? mitemo inosanganisira kuti unokwanisa here kubata nguva dzekubasa nekuita mari yesauzi nenguva dzakatarwa, uyezve unokwanisa here kuzvichengetedza iwe pabasa zvokuti haukwanisi kana kutorwa nemwe muimbi uchinoridzira kusaidi panguva yamene muchifanira nge muchita zvinhu zvebasa kuinsisa brothers. ungataurira kuti pane zvimwe zvinhu zvaungati aizvimakusibanda zvangasingazvidesi? ya icho kwadi kunyanyanyanya izvo zvekuti watorwa nemwe muimbi waenda wanorekodhera mumwe muimbi izvozvo mukoma makusibanda vangu vasingazvifarira vaifarira kuti tinge chiconcentrata nemusic yedu chete kuti tikwanise kuburawo mahitsi. Gambare Mazi National FM